Toki Vibes Chama aramba mota kuna seweeknela idedzera kuti aiwa mukuru muri mbavha imimi nezanu pf. Hi guys, welcome to T-Fae Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So nyaya iripo ndeyekuti Weeknell has gifted Toki Vibes nemota idedzera kuti this one is your late Christmas present. Seweeknell vanyora vachiti iwo a big congratulations to Toki Vibes. Please go and see Victor. Your new 2020 Mercedes-Benz GLE 350D 4MATIC is ready for collection and fully paid for. The nation celebrates you, my dear brother, for your unparalleled artistically, your commitment to our culture, heritage, and your unwavering dedication to uplifting Zimbabwean music. I'm proud to stand behind you as you continue to make history. Keep leading, keep inspiring, and keep reminding us of the beauty of who we are as Zimbabweans. Enjoy your late Christmas presents. Saka tikitaura kudai Toki Vibes Chama vatoenda kunotora mota yavo, saka tinongoti congratulations to Toki Vibes nemota yavapuwa naSeweeknell. Asi isusu zvinoitwa naSeweeknell hatinyasozvifarira 100%, especially pakuti pane vanhu vari kutambura, vanhu vari kuvata vasina kudya kunze uku muZimbabwe, yekuti kudai varivo vari kunyanya kubetserwa. Even kuzvipatara hakuna mameshini, kuzvipatara hakuna mapiritsi. Life is tough, especially kana uri kuZimbabwe kusina mabasa hapo, hakuna zvaungaite, especially kana uri muZimbabwe. So kune vamwe vanhu vanotengerwa mota naSeweeknell, tinofara vakaita sana Toki Vibes, especially vanhu vasiri vemusangano vane vachitengerwa nekuti vanoita zvinhu zvakanaka nekuti vane vachiimba. Toki Vibes sezvo zvichitaurwa kunzi zvaunoita kuculture yedu neheritage, that one we understand it. Saka neso tinongoti congratulations kuna Toki Vibes. Chinhu chasikanyani kufarira ndechekuti problem iri kuzoitwa naSeweeknell ndeyekuti vari kutengera vanhu vanoafforda. Mostly vanhu vari kutengerwa mota idzi mamusician guys. Imagine mamusicians, vanhu vagara vane mari dzavo, vagara vane mota dzavo. Why vasingaendi kunovaka zvipatara kumamisha uko, vachinjewo life yevamwe vanhu. Ndachitoona imwe video muHarare chaimo muchibuda mvura ine tsvina. Vanofanira kuimprova zvimwe zvinhu. Imagine mota dzakatengerwa vanhu, tikada kudzitaura last year until now, imari yakawandisa sei guys, imari yakawandisa sei. Zvinhu zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi. Isusu tinana baba vedu vakapedza vaishanda kumakambani ari serious, but pavakapuwa mapension avo mari dzachona hadzisi kutomboita, vanoita kunge vanga vasingashandi because pension yachona nemari dzavari kupuwa dzakadhakwa. Ofuchi kudai mari idzodzi vachitopa vana baba vedu mapension dai zviri nani, because nezvi vamwe vari kutotya kutora kuti vatore kuti varegedze mabasa because mari hadzipo. So nyaya iripo ndeyekuti kuna Seweeknell tiri kukuudzai izvezvi Seweeknell kuti please shandisai musoro wenyu, please shandisai zidzoro renyu. Tinokutendai nevanhu vamuri kupa mota, especially vasiri vemusangano, vamunopa nekuti mune muchiona kuti they are giving to the community, they are doing the right thing. But please musakanganwe vanhu vari kutambura, vari kuvata vasina kudya, musakanganwe kumamisha. Gadzirai infrastructure yemuZimbabwe, gadzirai zvinhu zvese. Zimbabwe yakaora guys. Zimbabwe ukapinda muZimbabwe unoita kunge wapinda kune imwe nzvimbo. No, it's not good. Ngavagadzirise nyika, ngavagadzirise Zimbabwe, kwete kungodya vachiba vachipa vanhu vanoafford.